inei hazvina kukodzera. Kana tichiita sarudzo, tichiita maelection, unofanira kubvuma zvinenge zvataurwa neruzhinji through the ballot box. Nao kana wakuti unozvibvuma, kana wabudirira chete, saka unoendere kusarudzo yacho. Sarudzo isarudzo. It's like a race. Somebody will come number one, and those who don't come number one must accept it. So it's ill-advised to divide this very good title. How can the election provided to win? So you are not listening to what the people are saying. So Nairu Shinji Rubavandu, Wangu Tera, Jimutaru Wana President, Jokubatana, that is the best way, that is the way forward for Zimbabwe.